akangwarira murumongo akafa 2001 kwabvandasirwe vana vangu 10 angarora ipapo i5 amwe 5 anga asati arora asi vana vangu ndakaisa kuchikoro ndichibika doro kuti ndiwane mari yekuisa vana vangu kuchikoro ndichiruka matende kuti ndiise vana vangu kuchikoro saka vana vangu izvozvi vatori kumataundi nenyaya yekubika doro nekuruka matende ikoko tenda mwari kuti mwari akanaka aiwazvo ndakanga ndisingazivi kubva pafa murume wangu 2001 ndisingazivi kuti ndichatova neupenyu hwakadaro asi kuti zvakangoye mumusoro kuti vanangu ndingararamisa nenzira ipi kutosvitsa kumainvesti kusina dhona raimubatsira kuti ribhinze mwana chikoro zviitira nemaoko angu ko makadi kuti vana vanofudza mombe sezvo baba vangu vafa ndakaona kuti upenyu ihwohwo hauziri upenyu kwako asi hwekubika doro mechivaendesa kuchikoro ndichaendesa kuchikoro kuti ramangwana rivajekere neniwo richindijekerawo saka vana vava kumuchengetawo here vana yava kundichengetawo